Yo, what up, dog? Yo, man, where my money at? Yo, I'll give you money back. Oh, man, what the F you talking about? Nigga, want my money back? Chill out, man, I'll bring your money back. You better brace your back, cause I'm coming for your ass, though. Money, man, I want my money back. Why ain't you need to Uchitemba? You told me that you gotta pay back when you came to me. Man, chale. Rasma pouch, boy. I stop at times I'm going to pay my Kuvhara here, man. Capriska, Capriska. Good, you know. Reservoir. Magana gonna zuro kachele. I know what is your Margarito Jawan. Wait, who is talk about? Konanda is going to come on. Chief. I shall go. Who's up? Preparing tuke chaira oh hero kakonda kazo chaira ire kutori padeni ko izwa kapanika sichazi kuenda kana tseti skillfuka wangu mari yangu nodzoka airodzoka baudela kadeva gewa izi andirazi mabondo kutraka boys ako yoi aibo aitoziya limwe utazorega kudzoka niseri aba asiri kudzoka A few days later. Chaukuda kwandiri chi ndida mari yangu chete saka ukwakuti makuwe zvokuti kwenda kupi zvinoine iwe izvozvo alright hanzi kuti uzoronetsera mari uya kuno achama kumakuwa uya kuno iwewe chiko chikunetsa nda mari yako iyo nda mari yangu chiripa mari yangu alright iwe chimira kandite skill yekuti wane mari yako andoisi mira panapa iwe mana mari yangu kochama ndikuda ka mari ndikambokwirisa ndikuda kupa urwenda kupi kwewe dzoka kautora mari yako. A few days later. Kuvharira place vasina were ndimira ipapo ko mari yangu amari ndo kwatitonanga mukoma tikunanga ku iwo chingoti sha iwo uda mari yako iwo eka begi rasma bot begi wani kwatonaisa abo azvese po uyapana banduya aiwa shanduda kuranga inga uri wangu ndakambokurasisa ere aiwa zvachose chingouya pana nduya hanzikuya ipapo alright iwo chimire ipapo andika ndine skillful yachani po inga ndiri wako maita yamuri kuita but ina ndiwirani nayo ko makuru andika ndadzoka nyaya yangu yaari afu komananga mapushika. A few days later. Chimbochila paka papa au chimbomire andoisi kokwenda kupi kwe wangu vanhu vachava so mari yaunogara uchingondinetsa mazuva ese une mari yako ndimbori mari iko ene ndine mari yako mari yacho iyoyo ndeyarini